Nhai ndiyo back to sender yacho here. Ine am one of those people vakaromba. Zvakatanga sekudai. 3 years back, I went to one of the sangomas ine mukurumbira kuMozambique. Shamwari yangu ndiyo yakandiratidza ng'anga iyi. I went to this popular ng'anga ndichitoda kuromba. Ndakasvikoitirwa zvinhu zvangu and I was told that I must sacrifice one of my family members wandinenge ndada kuromba naye, no matter who the person is, as long ari weropa. So I chose my blood brother, firstborn yekumba kwedu, anova ndiye akandiyarutsa. Mhiko dzacho bhudhi vaifanira kufa neaccident, asi ndaifanira kumupa motokari as per ng'anga's orders. Mota yacho yaifanira kumubheura after 6 days. Zvese izvi ndakazviudzwa ndisati ndatombove nemari yekutenga motokari. Ndakapiwa mishonga yacho yaizondiitisa mazimari. In 2 months ndakange ndatenga motokari yacho yandakanzi ndiyo yandinopa munhu wandinofanira kuita chibayiro chebusiness rangu. The reason why I chose my elder brother is ndo munhu wekuti ndikamupa something big hapana aitaurisa nekuti he raised us mushure mokufa kwevabereki vedu. Ndaisada kupa munhu mota zvoita mubvunzo kuti sei apa ningi, so my elder brother was the only person aikodzera kupiwa chipo chemotokari. Hapana aizonyumwa nekuti vanhu vese vaiziva kuti bhudhi vakatambura nesu sevana vavo mushure mokufa kwamai nababa vedu when I was in grade 4. Kuside rangu everyone in the family knows that I'm a hustler. Saka zvekuti ndatenga motokari hazvaisashamisa vanhu nekuti handina usimbe hangu. Musi wandakapa bhudhi motokari, ndakataura naGules kuti varonge kapati ndine surprise yabhudhi. All went well tikatovhura bhudhi kumeso kusvika pamotokari yavo. He was very happy. Veduwe vakandibata musoro and he blessed me. Bhudhi munhu anoita zvechechi saka zvese vanotungamidza musiki. Vakafara zvekuti ndakachema and I couldn't control myself knowing bhudhi vave kunofa. Ndakarwadziwa but kuti ndizvitaure zvakandinetsa, asi bhudhi pavakandiblessa ndakatanga kuva neguilt conscience veduwe, asi zvaisataurika. After crying so hard, my brother hugged me. Vakati it is well mwana wamai vangu, usacheme ndiripo ini. As if vaiziva dhende randange ndavarongera. Zvisinei pati yakapera, zvose zvikapera, mukoma wangu vakasara nemota yavo. Hama dzangu, kunamata kwandataura kunoita mukoma wangu kuya, havana kana kumbosangana netsaona yavakasangana navo, asi tsaona yanje yakutodzoka inini kwandiri. Saka ndozvandoda kubvunzawo kuti iyi ndiyo back to sender yacho here yoyi, because inini kwandiri maproblems akungouya one after the other. Izvezvi kudzokera kung'anga iya yakutongonditi hazvichagadzirisika nekuti wakabatawo munhu anga akasimba pakunamata. Saka ndodiwa hama dzangu, izvezvi handisina kana pekubata, kana mari chaiyo handichaiwani, kana zvose zvandoda kuitawo neupenyu hwangu hazvichabudiriri, iko kurwara after kurwara. Hama dzangu, ndakutotya kuti pamwe ndini ndichazotopedzisira ndafa indaifunga kuti ndichauraya bhudhi vangu ndoita mari navo. Ndoita seiwo hama dzangu, ndibatsirewo kuti ndoita sei.